Gonati. Someone who's another no teacher who knows you guys and who knows you teaching no days. Fanangoni. The blend number 12. Send. Let's go to rooms. And on the bond with somebody. Not direct. Tino pesa nyama police. Tuno days so. Kaza hajaru kutanzi muruma na uzikotini.Ekuzontana ngatano. Iyo samba usabapi. Because iyakanzi to pros ayina kunzi umkazi. Mkazi waje abantu kunoza ameyacho. Kati iwero ndanenda ku state police. Yangosika kwa baba kawanda wani. Msoechi pakawanda. Ndatomira. Ndakatomboda mbopinda down nomfuremero ndara. Muriona munhu waya. Samba yato kanda pasanja andisi. Bozi anozviasi waika ndo zvazvoga yake. Anowanzwa tora. Ndare nansi waya. Ndiyango nditaka padina ndare nansi waya ndivhezwe kumhanya ndizhinji. Saka ndada kuti mapirisi anyasa mutore chibachi. Pandangoti anobhera nditanga mutsvaga chi. Ndompa tsamba toita se. Ndozotaura police street. Ndatozikotenda chikoro ndizwe foni yakena. Messi ndandifoni Peter ndani message panike. Ziboros baone kwakakarara. Afa kuchi. Nzoti mbana ndakatonofunda. Unozati kana nanasi ndotofunga ine jempa naye kana mukadzi wake. Depends me. Ndotondirwaje. Ndototi babwana chimoko chake chikabva munhamo chikaitese. Hapana kanjanobvunza ngoro munhu afirwa. Hapana. Hapana munhu afirwa. Hapana chandoita. Martin. Martin yakuno. Ye mnani munhu. Hapana adondipinza mcrossfire. Yezvandisina kana sendi muhomo chacha ndonza nseri kutatawa pamai. Ye mnani nunura mumamani. Kwabiwa big area. Martin ataseri ndare ndambobere mubinyi makatarise. Hapo watora munoji. Ine at the end of the day. Nozvichinoitika. Nangoti chandidhina the west. Yairi mari kuti ndibhadhire makombi acho. Muiseka Martin at the end of the day manje ndawuzongoti chi? Asi Martin uchindizeni wakagara ndoite izvozvo. Aiwa. Kutose waona toro pawaiti notora machito vaiti notengesa boys kumapurisa nangoti chi? Yai nazvo. Tuzozona chi? Bacha nongotaura kuti boys unzazvatika vandini vati. Danzwa vakomana vachitaura vanonga mari. Indachoka ndakatobata grasi. But zvanonga mari kura. Hame kungobata nokufunda. Hame zvakutaura. Ndotaura ndiri makomenza wataura. Kwanza aiwa. Aina usi yaisi 100 apiwa 30. Zvokuzopana nokomari handisikuzi. To tell the truth. Ini boss panguva mai Oscar vachiti tabirwa mari angu. Indava ndangoti ndopa ndarama chidombama. Saka pane mamaida kuti zvisa mari yamaita se yamaba. Ndopa ndamurambama. Ndopa tiselekta ndikuzvingisa. Selekta unoza chichirechi. Hapana anakuba. Atikati baba. Vanhu. Tutesi. Zvanonga manje. Hapana ngoti. Weti zvapana ne chiropa pavachirwana. Ko kungoita uka habit ke ngoti vanhu vembariwo. Kuti gopuridza pamba kwese tokozi. Haimbava. Oina kupi unonzi mbava. Ko paunonhonga unonga vanhu kana wapedza commotion. Hapana munhu adonedzawo. Simple things in life. But kwese kwatinongoita chiti tungozi mbava. Chete. Mawani nyechi. Zvinoitika chi. Anaona kana nezoroni. Anazimira moto. Ongwarara futi. Usaenda pedza moto wese nditsana kumuna kumari kuti ndinotanga mudare ndidari. Akuma. Shamuda utanga norwira. Asi right. Mbere tishafe mudare first. Then mungwana mtamba Fatima zedasi. Mtamba Fatima zvakanaka. Same applies ni mari yanzana ngwe. Nzanda watiji. Dada manonga mari. Ade tinoviga mudare. Taviga mudare. Tobva taita se mwenda pawedzera manyase tabira renya nimati manonga. But ngazochipere pane one question mark ndinayo. Muza machirumba no. But one it yam one is chokwadi chakana. Saka ngachi chokwadi. Wizana iziva. Basi inini wana buzi. Chirupata makanguti bachiro. Obo chirupa buzi bachiro machiro notaiwa hapo izasi. Bona usisi. Akazi ana chimumro. Ibo. Lazima. Ndino kuti.
At the worst thing, you know what's the worst thing? You know, chunu, grapes. That's one of the you might have not one wallet. So wallet in the wallet in Mandas. You mean Bandafura? I never mutiso, you Bandafura. But I don't put on the end. And those ones want you Vambaji, I took a ragati, hotel of Guatala. I'm not going to come in, I'm going to Mamma. But I don't want to go Mugushi. Simwaleti another the mammy. Tatos is here, Papa Palma, one wagon. But one I just only bone, I cannot do. Team Mban Harun, one is skater and this game. Fisher, Shanbata. It's only Canon and I say. Those hands in the poem, I never did. I see about him with Sim, Namar, Gambo to Tonga, a chopper. Can I have a go? Can I go and got told to Dortmund at home? You know, Namar, no, honestly, I must have blown. I must have a banner. What got married? Aku dah kata straight point. There is no way out here to marry. Aku dah cakap. Anesa nama badai. Aduh Maria anesa out di badai sih. Makombe badai itu sudah anda kau badai. Aku tu di mana cakap macam film Maria. Ini jadi sih kisah aku mana. Ini aku terus. Hadiru, mau. Ini kunci I was not passing patrol team with our man in the Marine. He said, you caught the Rangura and no thing, no, that's you.